ndobva varohwa vanhu paya kanzi vairohwa nani ende akanga achipa komandi yekuti kune force yanga yabva kunenge pabhodha reMozambique neZimbabwe neZambia. Ndingangoti ibhodha Zambia, Zimbabwe neMozambique. Pachifombo ndokwakabva group yanga yatobva kuTanzania futi yakatireniwa kare yakatowira izvozvo kuti ndozvairi kuya kuzoita, ikayambuka Zambezi kunoku kusina anoziva kuti kune vanhu masoja ari kuuya. Yanga ichitove nemakomanda ayo vachizoya vachiita take over paBesiri. Vaya vanga vachinzi vasungwa vaya vanga vasunungurwa manje. Vaita take over maposta avo vakutokomanda. Ava vanga vachikomanda vasungwa anakashiri kainzi raiti takuenda kupi munonotongwa kuchifombo. Imi vasina kutirenwa mangomira kuti hamuna kurohwa? Hatina kurohwa. Basi munhu wese asina kutirenewa pachisina munhu anobvumidzwa kugara asina kutirenewa makudi makuenda kuchifombo. Ndopari kubvirira corruption yese, because munhu anenge asingazive kuti zviri kuitwa izvi zvakaipa chii kana kuti chii, anongoti ndohondo yacho. Time ndobva vanzi vanga vari makomanda pano vanosara pano vanga vachafamba here vavo vakarohwa. Hakusi kurohwa futi iko kuuraya. Ndobva kwazonzi alright, imi mese maka muri kumusha nevanga vari muBesi munomu takatozoziva mumashure isu kuti tine vanhu vanga tichisaruta vasina kutireniwawo seisusu. Vese vasina kutireniwa ndikati uyu haana kutireniwawo ndezvaiita zviya. Zvikainzi right, saka makutoenda kupi? Makuenda kuZambia. Mangwana mune muchitopinda but apa tisati tatomboita zvekuti ava vasvika isusu tatichiita system yekuti tinoenda kuna Zambezi totora material, tikatora material iri ikoko tounza toisa paBesi pedu apa. Anozotorwa nevanoita basa rekuviga zvombo vachiviga. Saka this time takatozobva tapinzwa muchikepe ndobva tayambutswa kuenda kumhiri. Tayambutswa kumhiri ndokutorwa futi ndokufamba manje takuenda kupi? Takuenda kuMozambique tiende unopinda pachifombo. Ava ndofunga vanga vatofamba manheru acho ava vafanira kunge vanga vatourayiwa kare, vaya vanga vachikomanda patatiri paya. Takuzodziwa manje
vamwe veduwo vatatiinavo akuti hatiti taikuudzai kuti nyararai. Ndikati uya anondiudzawo izvozvo waindinyebera kuti akatireniwa, inini handina kutireniwa. Tasvika pachifombo kukanzi right, hazvigone kuti titima kuenda kutraining, motanga mambodzokera kupi? Tikati wakomana tichadzoserwa kuya kwataionesewa nhamo iyo iya. Ndobva tatakura matiriyeri edu kubva paNozambezi kuenda kunosvika pamawanzaninga. Ndo pane pakatarisana neZambezi. Tasvika nawo kuya tatetaona 3-4 days kuenda kudzokawo saizvozvo tichidzoka kubva kuya, asi tichibva kuna Zambezi kumawanzaninga tiri muroad yekuti takaenda kunosvika kuchifombo, nechekuright kuleft kwedu kuright kwedu papane kanzvimbo kane imba yanga iripo yakavakwa yoiswa mapango kudai. Inzvimbo iyi yaikosheswa zvikuru. Mbuya nehanda kupedzisira ndopavanga vari ipapo vafa. Saka vakati kana ndodzokera munoenda neni nepamakandibudisa ndichibva kuZimbabwe. Nzira yamakafamba neni ndoyamunodzoka nayo. Hamunditakure kana kuti mungandiise motikari, motofamba neni nenzira iyoyo. Saka pese apa pairwiwa hondo apa ivo vafa, vanga vachingoti chiitai sei chivachengetedzai vari ipapo kusvikirira tazozivawo kuti ndopana mbuya nehanda. Ndo vakazoya zuva rakanzi marecruits akuenda kutraining. Tine plus ranga riri kudhuze nekuRusaka. Plus iri ranga riri reZanu. Vanhu vanoshanda zvakanyanya ipapo vachitobudisa production yanga yakanaka chaizvo. Chikafu chichibuda chakawanda chaitotumirwa kuenda kumakembi emaComrades. Tasvika paya kukanzi right, pari kuitwa imwe selection futi yevanhu vari kuenda nevasingaendi. Inini paya pavoti nhasi izuva toita recreation, ndikati pana chakaipa. Vatora vanhu vaiswa mumagroup zvikachinzi vanhu moita recreation yenyu, toda zvekuimba, toda zvengoma, toda zvechii. Ndandisiri mudiki akanyanyisa.
miri wangu wanga wakakura. Okay. Vainzi right, toda kuita recreation, taita paya. Ini ndine nziyo dzangu dzekuchechi dziya. Ndine nziyo dzangu ichechi yemaapostolikai. Ndine nziyo dzangu dzeRoma, nekuti pandakaenda kusalvation, kubhengeti, ndanda kuita zveRoma like. Alright. Titove negroup yaifamba iri yekwaya yepachechi apa. Ende tasangana nevakoma vangu. Saka inini ndikati ndoda kuvataridza varege. Ndasarudza vanhu ndikati uyai ndikudzidzisei, pane masongo andoda kudzidzisai. Ndavadzidzisa paya. Ndobva yavhurika. Sikachinzi vanogona. Handisi kuziva kuti ndiri kuzvitengesa. Hainzi right. Vanogona. Gurupu rako tinoda kunyora mazita. Tanyorwa paya. Ipapo kamama nezita ramama kushandisa permanent yechimurengo. Tashandisa yedu iwaya yekumusha. Okay. Munogona vanhu vari kuenda kumunda plus kuya. Isusu tonzi imimi sarai zvenyu muchiita sei? Muchipractice. Ndikati ndaonekwa. Gare ndokubva kwaita sei? Kwaita nyaya yekuti takuita maselection yevanhu vari kuenda kumugagawo. OAU ichatumira marori ari kuuya kuzotora vanhu. Paselection iyeyi ndobva ndaonena handipo. Nevamwe vangu vandanyoresa vai havapo. Zvikachinzi imimi munosara muri pano muchazoenda. Ndikati alright, zvakanaka. Ndikati ndatosara kai ndikaenda kutraining. Nenyaya yezvekuimba izvi. Ndikati chaona zvekuita chete. Auya mabhenzi. Mukwaya manga muna comrade kana muchiri kurimemba. Kupi? Mukwaya. Vamami nevamukwaya. Ava handina kana mbozi mazuva mashoma. Ndikati kana mabhenzi auye. Ndikati ini ndoenda chete. Handiziteerere izvi. Ina handisi kuziva kuti imhosva yandiri kupara. But ndichaiona mhosva yacho. Chikafu chachadyiwa. Ende kana kudya imi muchiuya mabhenzi kudaro muchiita shungu dzekuti takaenda kutraining. Kashoma kuti udye. Vainzi right. Vayava hamene kuti zvimwe zvaiitwa saizvozvo kuti kuchikoro chachiri chishoma here kana kuti nyaya yehondo yacho yanga iri kana kuti vaiona sekuti vanhu vanonzwisisa stereki. Vanhu vatakadaidza ngavauye uku.
netime ofuti because dzaisamirira zvakawanda mota idzodzo dzaingosvika vanhu wotopinda mumamota wotoenda. Ndafamba ndaenda ndasvika ndapinda ndaamune vamwe hapana kaanondiziva, ivo vamwe vacho hapana wandoziva. Kwakuverenga 1 2 3 4 5 6 7 pindai, yauya imwe 1 2 chakuti pindai. Mota dzakafamba. Tasvika pabhodha reTanzania neZambia. Kwaverengwa manje kuyako. Kanzi yes vanhu varimo ende vafamba zvakanaka. But tiri kuita dambudziko rekuti ende kwaidiwa vanhu 400. Ndibva kwazoita vanhu 401. Wani uyu anga ari nini ndakonzeresa kuti paite 401. Ndikati right, saka zvandakuita panapa ndezvekuti inini ndotoramba ndakashinga nenyaya yekutaura chete kuti panobvunziwa kuti hapana apindira ini handina kupindira. Because handizi munhu mudiki, ndotove nezera rakaenzanawo nevamwe. Chikafu tasvika pakembi kuTanzania pamauto, vakati vanhu vawandisa nemunhu 1. Zvikainzi zvatoripotewa kare, vaakuzviziva kupi? KuZambia. Vainzi alright, chikafu hachinetsi chokupai. Ndokubva tapiwa chikafu chedu todya. Tapedza kudya pataitirwa mapekisi ekudya munzira. Papari paTunduma. Ndokubva tabuda mukembe muya takuenda. Tichisvika pane township yataiti apa takutokona takuenda kukembe. Ndokubva takona takutongonzi tatove padhuze kusvika. Tikafamba tichizosvika pakembi. Tichisvika muya muine vamwe vanga vatopedza training. Vakanzi muchatanga pamwe chete neava. Isusu ndobva taiswa mumabharaki edu. Mibhedha yakanaka, asi maiita se kutodaiso kuitira kuti tikwane. Uyo ari pamubhedha wake nemablankets ake. Tave paya ndopatakatanga training yedu. Takaita dambudziko rechikafu. Inini ndaisaguta chikafu chandakapiwa. Asi patakabva uko mapaketsi edu echikafu yaya takatosvika tikapa makomuridzi anga arimo. Because
hapana wawaiziva kuti iye hama yako kana kuti ndiani. Tapa makomrades chikafu chiyachi iwo vachiti uchaiona iri pano vadya. Tazotanga tichiita training yedu, saka kuseni kwega kwega taimwa tea. Asi taizohoresewa, taipiwa fodya saka isu vamwe tatisingapute fodya. Waizopedzisira uchiti fodya iyai unotengesera munhu anoputa fodya, iye okupa imwe hafu yesadza rake. Tikagara paya Saturday ndo raive dambudziko rangu, because tinenge taita lessons mashoma kusvika kuma12. Wonzi hano chienda yenyu munogara. Ndochiti inini ndakagara. Saka inini kuno uku nhasi ndoitei manje, handina kana entertainment yezvandiri kuita. Kawana sauti rangu ndoisa muhomwe ukuku kumapeto kwetirauzi kwenhingi kwehomwe yangu. Ndotora tambo ndosunga, sauti rangu harichadi, harirasiki. Ndosunga netambo ari kuita katsapo so. Magaba bhinzi kana kuti emajemu anenge achibikwa aya, opedzisira ndatora mvura yangu ndobhoirisa pamoto apa. Ende kwaitonhora saizvozvo zviri kuita nhasi izvi ndo zvinoita pamugagawo. Kabhoirisa ndoisa sauti rangu riya manje, ndakumwa tea yangu. Handina kuitambidzwa, handina kubikirwa, saka ndangogara ndichiita izvozvo. Ndikati so nguva inoi yemasikati vanenge timapostori vakadya wose yachikafu choita kuiswa uko kumapeto uko, kuti madzimai anongozoya achitora mandiro avo anenge aita nzara uko. Kudzoka woenda unotarisa kuya odi otanga kudya futi. Ndikati kuno zvinhu zvakaoma izvi. Tichifamba tichidero training tapedza, hatina kukwanisa kuwana mukana wekufamba kuuya kumusha. Ndo mazuva abva afa Chitepo. Ndokubva tatadza kana kuita sei kufamba. Kwabva kwanzi ngakutangiwe futi training pacho. Ndandine vakoma vangu ikoko. Musi weSondo, Saturday kana Sunday, by Saturday
kwaibikwa chikokiani nemaheu, kukanzi vanomwa doro munoenda kudoro renyu, vasingamwe doro momwa maheu. Saka inini handina kuzviziva kuti vanhu vese vaimwa doro vaimwa maheu vobva vaenda kudoro. Ndabva ndiri kumwa zvangu maheu yangu, azonditi mukoma wangu, iwewe ukateedzera zvekumusha panapa uchafa nenzara. Imwa doro iri, izvezvi tauya panapa tisu tinzi hatimwe madoro, tauya kumwa maheu nemi panapa. Vanhu vese vava uchaona kuti kana vabva panapa vakuenda vari kuenda kunomwa doro. Ndikati alright, ndazvinzwa. Vakoma vangu vandandinavo kuhondoko ndo vakandimwisa doro. Inini ndandisingamwe doro, ndaingoteedza zvechiKristu chete. Because paipa ndaudzwa nababa kuti usade zvevakadzi, usakwanise kuita nyaya yekurega kuenda kunotirenewa. Apa usamwe doro. Saka vakuru vakoma vangu ava ndo vandiita kuti ndimwe doro. Zvikachinzi hande tonomwa maheu yenyu yamunomwa ya. Taenda tamwa, zvikachinzi chiuya kuno hande ndokudzidzisa kuti unorimwa sei. Doro rangu tatanga kumwa, zvikachinzi imwa futi. Ndatomirira, ndakumirirawo kunzi mpewo kapu yake. Kati kana iye toti kapu yake wonditi imwa. Ndakamwa doro zuva iroro ndikadhakwa. Ngatichiendai kupi kunodya chikafu. Ndasvika kuya zvikachinzi makomanda, torai vanotora chikafu chevanhu ngavauye. Ndasvika kuyako, sadza redu rinenge rakaiswa mumai rakaita kuti rikapakurwa rimwe rinoiswa pasi so, kutora rimwe uriisa mwakatogadzikana. Ndati ndaenda, ngainzi ndandisa ndakomanda ipapo. Ngainzi right, makomanda uyai mutore chikafu chevanhu venyu. Ndasvika ndapiwa chikafu changu. Ndatora kuti ndaiitirei, ndokudhakwa kwacho here. Ndachitora chikafu chibva ndaenda kunoviga pane dzimba dzachivakwa dzemapuranga kuwedzera mabharaka. Ndaviga, nozivawo kuviga kwemunhu akadhakiwa. Ndikati right, ndakaenda kunotora ndiro yangu ndamacha. Ndiro yangu ndichisvika kuti ndonoitora, paita vandiziva, zvikachinzi uyu atora kare chikafu. Ndikati handina ini. Vanzi kana atora chikafu, achiti ari kutorera vanhu vake, atora masadza 15 panapa, asadzoka futi akuda rimwe sadza. Azodainzwa komanda wekukambani yangu. Zvikachinzi munhu yambotora sadza, ari kuti iye ndisection commander wekukambani kwake.
uya akati mamuzive uyu itsotsi iri komando yenyanga ari anokambani ainzi Kireni Butu ndiye ambenge ari papi paisvikira material iri mhiri yeuku kwaZambezi. Papo akabva atorwa futi kanzi ngaaende kutraining. Ndikati tiri babodzi zvokuti nyebera kuti wakatrainewa usina. Zvikachinzi haasi uyu, haasi komanda. Ndikati ndakarohwa zuva iroro. Kana ndakamborohwa ndozuva randakarohwa. Akandivhara nemambama. Ndikabva ndati no chero ndiri mupenyu. Handina sadza randakadya zuva iroro. Doro randakamwa ndiro rakave sadza rangu. Pandadzidzisiwa kumwa doro ndokubva ndarohwa. So kubva ipapo ndopandakatanga kumwa doro. Zvandanga ndakanzi nababa vangu usaite. So inini patraining yese yakuitwa yataita retraining. Kwandiri handina kana chandakaona chakandiomera. Because ndane nzira dzangu dzandaiitawo dzekutsvaga manzvengero andinoita patraining apa. Saka ndatove negroup rangu yangu yanga iri Koteti yandanda kuimba nayo. Mapa Mugagawa manje. Tiri paMugagawa. Taiti tiri kumabharaki kunotoya meseji inonzi Sandomponda nevanhu vake vanodiwa kupi command center. Sandomponda ndira mama manaro. Izvozvo zvakandipa chivindi chekuti ndiende kunotora sadza ndichiti sadza revanhu vangu. Saka taiti tapedza kudya uku toenda kupi kucommand center. Takucommand center konzi gadzirirai. Saka isu music yese yataiita sei yataiimba yaitorwa yotumidzirwa kuMozambique yotumidzirwa kuZambia. Muchikwata kwenyu makamira nani muri paMugagawa? Ndakumugagawa. Pane ainzi pane mukomana iyeyo ndiye wandinoti wandainatsoita naye. Vamwe vese ndanga ndisingade kuita nawo nekuti taiita chitsotsi chekuda kusazo pakukura. Ndopaunoziva kuti munhu anogona kukura nenzeo dzangu. Yes, Tambaoga. Pane ainzi Tambaoga. Kubva ipapo tichizoti tauya kumusha kuHondo handina kumbomuona munhu iyeyo. Kuti akafa asina handizivi. Saka kuya takutorwa tichienda tichiti tapedza kuimba konzi vape sadza riya riya rasara. Taidya. Inini paMugagawa handina dambudziko randakaita renzara. Because zvinhu zvangu zvandaiita izvi zvaindidyisa.
Tapedza kana dai tisina kudanidziwa kuti uyai kuno taingoenda wozonzi vakuru vamunoshanda navo kunoku havapo veku entertainment. Isusu chinangwa chedu chinenge chiri chesadza rasara kumaofficers totopiwa sadza kunzi chidzokera zvenyu tichataura navo vanozokudanidzai. Saka handina dambudziko randakaona pamugagau renzara kuzi vese ava vandaitungamirirana navo vamwe ndaiitawo kungodzinga kuti iwewe kwete, because unenge uchimunzwa kuti hapana kana chaanokwanisa kuita pakuimba kwacho. Saka takazoti tagara tiri paya ndobva kwazonzi nyaya yakuzoitika ndeyekuti kwavhurika kuti kunofanirwa kuenda kuhondo. Pane meeting dzakaitwa uko tatine vanhu vanga vasungwa vanga vari kuZambia ende vachisungirwa nyaya yekuti ndimi makauraya Chitepo. Vese vanana comrade Josiah Tungamirai, anana comrade Tongogara vanga vakasungwa vachinzi mune mhosva. Ndingangoti haikomandi yese yanga yakasungwa kunoku kunenge kuTanzania tiri pakembi tatinana comrade Rex Nongo ndo vanga varipo vari macommanders makuru kwatiri. Vave kutungamirira vamwe vese vanga vasungwa vave mujeri. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti pakava neunit yakaitwa ichinzi ZIPA, Zimbabwe People's Army. Yanga yakutora ZIPRA nezano lakuisa pamwe chete. Ava veZIPRA vanga vari kuMorogoro ndokwavainge vari, isusu tiri pamugagau. Kanzi nyaya yakuitika ndeyekuti panoenda vanhu nemagroup kunotorwa hafu Morogoro, hafu pamugagau. Wopinda mundege wotobhururuka woendeswa kupi kuMozambique. Patraining iya yandataura iya yatanga tichiita iya ndo pakaita kuti pave nenguva yakati kuti yatakatora tichiita zvema entertainment. Taiitiswa training yepfuti uye orientation, political orientation. Yes. China achitifundisa pakava nenyaya yekuti nehondo dzavairwa kwavo taitodzifundiswa futi. Mukave nenyaya yehondo yairwiwa kuChina
yekuti mauto eChina anga asvika panguva yekuti havachanzwisisa uye nekusaziva kuti hondo inopera rini, kusvikirira vakuita nguva yekutoita madisguise kuita sevasiri masoja neunhu hwavo hwanga hwachinja. Vakuti chero vakakumbira kuti tiri kudawo tingati sumota yanyura, vopiwa mapiki nemashavhero, vapiwa mapiki nemashavhero, vaipedzisira vatora futi zvinhu izvozvo zvavapiwa, asi varidzi vanenge vachizvida vachiti tabatsira. Saka pakubatsira papasisina zvazvaireva, because vaitotora vega vobva vatakura vachiitira kuti tozoshandisa kana anyura futi tiri mota dzavo. Mucommunity vanga votora vakadzi vovaridzi vachiita vavo. Zvinhu zvose izvozvo vakapinda mavanofamba mukati mecommunity, vakawana vasungwa vavanowana muhondo dzavo dzavairwa, zvikuru sei pavairwa neJapan. Vototora kuita sekuti ivo ndo vatove varidzi vehondo. Varidzi vehondo ndikomanda wehondo ari kukukomandai, kwete kuti iwewe ndiwe wave muridzi wehondo. Saka zvose izvozvo takazozvifundiswa, vakatarisira kuti kuZimbabwe zvinogona kuzoitika. Vane bhuku ravo ravanoti kana vakariverenga vachiverengera mauto, vanotarisira kuti mauto avo achateerera zviri mubhuku rakanyorwa naMao Tse-tung. Mune 8 points of attention dziri imomo dzakanyorwa zvichienderana nemauto, zvinenge zvineiwo kunoku tine himbuku yemasavada. Inini ndakakura tichiti chikoro chedu chiri papa, bhuku redu riri papa, vaiwirirana zvikuru vachiti hapana mwana ari papapa anofanirwa kuwanikwa asina kuenda kuchechi. Saturday yega yega kwainzi kana asarudza kuti arikuda kuuya ikoko, motipa ripoti yekuti anga ariko. Ukuwo kuchikoro vanoti mwana anga ariko here kuchechi kana kuti ane kwanga ari. Saka pane himu yakanyorwa iri mubhuku remasavada. Ngozi ndo zvimwe zvinhu zvakandipa nguva yekuasesa nyaya dzenziyo. Ndokungo
wanikwa nyora zvotafunda kupi kuklasi uko ndichizvisanganisira nezvechechi tikakwanisa kuimba kune nzira dzemasoja. Iyi iri muhimbo inoti kune kupenya mugomo nekupenya munyanza yoenderera mberi. Iyi ndakazoiita ichitaura nyaya dzekuti kune nzira dzemasoja dzekuzvibata nadzo. So taita izvi taiti kungoitawo, hatina kuziva kuti isongo inotozopedzisira mukufamba kwenguva ichiimbwa ichidiwa kuti inofanira kuimbwa. Kwakaita nyaya yesendekera mukoma chakanyuka. Inini handisi rini ndinotaura kuti ndakakomboza. Asi isongo yaingoti anenge angofunga ongoimbawo. But yakazosvika panguva yekuti ndiani aimba zvinonzwisika, because haisi song yekuti unodzidzisa munhu. Zviri pamunhu mupfungwa mako kuti ndakatarisa so ndenge ndichiimba ndichitarisa zvandiri kuona nezvandiri kufunga. Iyoyi ndakazoimba ndiri muMozambique. Ndakuona manje kuti chimbo ichi chine zvachinoita ichi. Ndikachiimba ndadarikira, handisati ndabva kumugagawo. Ndiri kuedza kuti song iyi zvayakazoita ndichazotsanangura ndabva kumugagawo manje kuti ndakazvifambisa sei kuti izopedzisira yakuita sekunonzi inini ndini ndakakomboza. Because kumugagawo kuyako inini ndainzi Sandomponda. Panga pave nenyaya yekuti sendekera ndoranga ratove zita manje. Ndambotaura nyaya yemugagawo neMorogoro. Vanhu vatorwa vaenda kuTanzania. Uku vakutoenda kunodi kunorwa hondo. Chakaitika ndechekuti tose Zanla neZipra taiva nedambudziko naZambezi pakuyambuka kuti tiuye muno muZimbabwe. But pakazoita nyaya yekuti Zanla ndo yanga yakuita advantage yega nenyaya yekuti yanga ichipinda neMozambique. Asi yapinda neMozambique yanga isisa Mozambique yanga ichiyambukika nemota. Ende uchiyambukira muMozambique macho. Saka pa unit iya yandati kwakanga kwaita Zipra, Zimbabwe People's Army. Yakatora Zanla neZipra pamwe chete upinda mundege vouya kuMozambique. Isu takazovawo group rekutanga rakatorwa Zipra neZanla tikaendeswa
kuhaba yeku Tanzania tikabva tapinzwa muchikepe. Ngarava yatakapinda yaizotisiya pa Mozambique paBeira, ndobva tapinda imomo. Takaita 1 week tiri mungarava iyoyo. Isu hatina zvatoziva, taamberi uko takatozonzwa takuudziwa kunzi mugare zvakanaka, musatye. Tanga tabiwa neSouth Africa, yanga yakutendesa kuSouth Africa. Saka pfutidza mabhosi amuri kuona madika anesu, musatye, ane pfuti. Saka vatouya kuzotibatsira kutidzivirira. Isusu tatotorwa ikazofamba nesu kuenda kunosvika paBeira. Tabva paBeira patatorwa tikaendeswa pakembi yemaKamarada. Tiri pakembi yemaKamarada pakazouya Rex Nhongo. Tikabva tazotorwa nemota dzakatiendesa paChimoyo. Taenda paChimoyo ndo pakazova nemaselection evanhu vaienda kupi, vaienda kumaprovince akasiyana siyana nema ndobva tatoona kuti selection iri panapa iri kuda kutamba sekupi, sekuRusaka. Sandomponda chimboenda kuri kusvikira vanhu vari kubva kutraining uku, ombogara nawo ikoko. Handina kumbonzi ndiri komanda, handina kunzerwa. Ndichigara nevanhu kuya ndakazoona kwakunzi right, iwewe nevamwe maakudiwa kuti muite sei, muende iswa kubhesi renyu kwamuri kuzotorwa makuenda kuFrandi. And muri kuenda kuGaza. Komanda achauya achikutorai panapa. Asi komanda asati auya, ndakatorwa inini nemumwe wainzi 1 o'clock. Ndokubva tanzi andei muimba iyo. Tapinda muya ndokubva tatanga kutorwa mavidhiyo tichiimba. Isu takazoshama totonzwa nziyo dzakuimbwa muredhiyo. Tikati kochii futi. Tadero ndokubva auya Nhongo, bva tapiwa futi dzedu. Tapiwa futi dzedu nemabhandiri amushe-mushe aiswa zvese zvimamagazini
Hands right, makuenda. Vanhu vakaipa stereki. Tikati takuenda kuonekana nevamwe vanga vari pachimoyo paya. Tapinda mumota tisu iyo. Tafamba. Tasvika muchimoyo. Mota yatenderedza. Yatarisa kumanika. Tikati zvino ndiko isati zivika. Takuudzwa nemumwe kuti uku kunenge ku refugee camp. Nesu vasvika pa camp paya. Zvikachinzi mutemo pano unotaura kuti hapana munhu anobvumidzwa kupinda mukembi nepfuti. Vanhu vese vanosiya pfuti pagedhi. Tasiya pfuti dzedu paya. Patakasiya pfuti dzakabva dzasarirawo futi ipapo. Uyu nhongo anga akataurirana nevanhu ava kuti pane ndakudzoka mondipa pfuti dzangu dzese. Vanhu ndatovasiya pana. Tarara paya patiri kungofunga kuti tiri kutorwa kuenda kupi. Tichaenda kufrandi. Zvakabva zvaperera ipapo. Ndakaona ndakupiwa gurupu rangu. Ukanzi right, iwewe uchaita orientation. Ndikati orientation yei futi. Muno marefugee. Ndakazojairira wani. Saka unetisa gurupu riri ukwero. Vanhu vari kwakuine rukova so. Apo papari panyadzonya. Tikati hapana chakaipa, chauya. Kusvikirira ndagara ipapo ndiri instructor we orientation. Ndakazoti garei futi. Ndokubva ndauya ndatorwa futi. Ndikati ko ndakuenda kupi futi. Vainzi pinda. Takuenda direction yandakuenda yanga yakunangana nekwandakambotanga kuudzwa kuti tiri kuenda kufrandi. Ndokuzokona kudai. Ndokundiendesa pachibavava. Pachibavava apa. Ndo pandakazogara. Vanhu vakaita sana Ketai Mchawaya. Ndaive navo paya. Inini manje ndati ngapaitwe entertainment. Ndokubva paita nyaya recreation. Ndiri paya. Ndokubva paitwa magrupu akasiyana chaizvo. Emhande, muchongoyoyo, magitare. Ndini ndaiitisa izvozvo.
asi ndava pa level yekuve ndave pa komanda kwakuri pakati onekei magroups ainge ari pa chibava vapo anga ave kutorwa achienda kunoperforma mune nzvimbo dzakasiyana siyana. Ina ndinozviziva kuti zvandiri kuita izvi zvii, ndaingoti kutamba. Ndataura nziyo mbiri because ndidzo dzakabudirira uye ndidzo dzaive dzinonzi kana uchiita unoita zvinokufunga. Dzimwe nziyo dzese idzi dzakazoimbwa nana Manyika vakasiyana siyana. Ayo hapana basa riripo pane dziya because toti takamira kudai vanhu vakaita foreign mumagrupu apa ovaudza kuti munodaira muchiti zvakati. Vakakwanisa kudavira chete makutodi makutoenda. Dzinenge dziri nziyo dzepatoitoi, hadzisi nziyo inonzi munhu angatowana nguva yekuti ari kunzi waita. Ndo dzinoimbwa nemunhu chero anenge achida. Asi chinenge chakudiwa pamunhu kuti ari kuteedzera here mabhisi acho. Takazogara paya ndobva kwanzi right magroups ako ese ngagadzirire murudiwa kuchimoyo. Ndikati kuchimoyo futi ndokufamba naanaketa ivo vaya bhozi anaketai vanga vachigona kuita muchongo yoyo vachiita chihodha nekuridza magitari ava, kozoita vairidza mbira. Ndobva ndaenda negrupu rangu kuenda unosvika magrupu angu aya tobva taenda pachimoyo. Pachimoyo ndopandakaudziwa kuti right gadzirirai muri kutakurwa nemota panapa, pane mota dzichakutakurai. Kuenda kupi? Kuenda kuchimoyo. But tabva kupi? Ikoko kunenge kuchibavawa. Saka uku yanga yanyaya yekuenda kunogadziriswa zvakaipa nezvinofanirwa kuti titevedzere nekaorientation soke hunhu hwatinofanirwa kutaridzika takumozambique tave kunengi kumaputu. Pakazouya mumwe akazoshayika hake, ndewe Mamtoko. Kozoita Kings. Takata tane chikwata chachati kure apa ndiri kutadza kutaura kuti ipapa ndanda promotewa ndave member yegeneral staff.
patakazoenda kuChimoyo tichiti toenda kuMaputo. Tikaenda kuya tasvika kuMaputo chikwata changa chane zita mati chikwata ichi manga mine zita ramama kuzvitumidza here ramakazvitumidza ramaifamba naro? Yanga ichingonzi Chibavava, yanga yakunzi Chibavava chete. Tasangana zviya kwakazove nenyaya yekuti kwakuine mutambo wanga uriko, patakatorwa tichinzi tiri kupinda ma-entertainment groups achiita entertainment neimwe horo yanga iri kuMaputo ikoko. Asi zvinei ndokubva ndazotorwa, vamwe vachisara havo vari kudzimba dzatairara. Ndonzi iwewe chiuya nevanhu vegurupu rako, taakuda kuti tichiunganidza masongo ako 2. Tiri kuda kuti achiita sei, achienda kuti azobudiswa achiimbwa kumusha. Ndozvatakutoda kuti zviitike.